ufaro wandinawo katiri kumla kufara naye akadinikiza mafans angu muri sei muri yeZimbabwe nemi mese muri kuona muri kunyika dzakatenderedza mafans eSungura starangu ndonzi Albert Gatsi the Sungura president michiona ndakadai ndiri kunzwa mufaro ndinzwa kufara ndiri kuziva kuti message yandave nayo panapa ichakufadzai ndauya nemessage yekuti tine mavideos DVD album ndakakuitirai mavideos sechichemo chenyu chamagara muchipa mukoma Albert Gatsi music yenyu tainzwa ndada kuonawo mavideos saka ndiyo nyaya ndauya nayo muzora nhasi mabhanana iripo ipapo ebinzi zvekare iripo kasong kenyu kamunofarira kebinzi karipo zvekare ipapo Mutengere mabanana, mabanana, mutengere mabanana. Kasuwiti, mutengere kasu. Karipo zvekare kasong kaka kemabanana. Mutengere mabanana. Muri kwatengere mabanana madiwa wenyu kunze kwamuri ikoko. Tine nziyo dzakasiyana siyana. Pane nziyo dzerudo, nziyo dzekudzidzisa dzakasiyana siyana dzakaimba tikaisa ipapo kuti tikuitire mavideos kuti mumboone kuti Albert Gatsi wacho munhu akaita sei. Vamwe vanongonzwa voice. Saka ndikutendai rambai muchitsigira, rambai muchiteerera music yedu mese vateereri veSungura nemi manga musati maziva kuti Sungura inonakidza ndipo muchaona kuti Sungura magetsi. Thank you so much.